TV atibati chopu azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Paita nyaya panapa ende pari kupisa ina njaziva kuti totangira papi tichiperera papi, but nyaya iri panapa ndeya Elmo Zvitsva has been sentenced to 89 years in prison by Harare Magistrate Francis Mapfumo after being convicted to 10 counts of rape, attempted murder and robbery. In delivery, the sentence, Magistrate Mapfumo said the court had considered several mitigation and aggravating factors. The court noted that Zvitsva is 35-year-old and he has two children aged 11 and 12 who currently live with their mother. The magistrate also took into account that the accused pleaded guilty to the charges, thereby saving the court's time. However, the court also considered that Zvitsva is not a first-time offender, having previously served a 48-month prison sentence in Guruwe. Magistrate Mapfumo said the offender deliberately targeted vulnerable victims who had no one to assist them, showing that the crimes were carefully planned. So Zvitsva received the following cases. Count number 1, 20 years imprisonment. Count number 2, 7 years imprisonment. Count 1 and 2 round concurrently. Count 3, 12 years imprisonment. Count 4, 7 years imprisonment. Count 5, 10 years. Count 4 and 5 round concurrently. Count 6, 7 years. Count 7, 20 years. Count 8, 7 years. Count 9, 20 years. Count 10, 20 years. Count 9 will run concurrently. The first lady Oxley Mnangagwa was also present in court during the sentencing, but chatinedza manje ndechekuti mukomana anga chingoseka paona Mnangagwa apinda anazozoti chichanga achiseka kusekerera kunakidzwa kuita sei, it's something zvingori strange. So kana kutsvaga kunzurwa tsitsi kuti akangoseka seka zvobva zvanzi but mukomana uyu asi mentally fit kuti amire for this nigiriki nanditi, but akaenda akanotestwa zvikanzi ari right, hapana unyembedzera kuda kupenga kwaada kuita, ngaaendeswa aite se anotongwa nyaya. Saka ndozvimwe zvinhu zvangoningiri naye papapa, ende vanhu vakawanda vari kutoti upstairs first we are right kungosmaila pachingodedzerwa 20 years machinji 89 years mawani wozokapo makore I don't think kuti unoningirikina zvinhu zvako zvinenge zviri paripo, because wakutobuda munext century hausi kutombobuda muna 20 something, wakutobuda muna 21th century ndopo unotobuda, because hapasina kuti ungechanzi makore wa 89 chero kanzi uchada kurarama zvako panenge pane basa generation idzi chero kanzi wararama unenge uchada kuita sei. And ndikuona vanhu vakawanda nemanhikirina vari kutaura, because vanhu vangachida kuti mukomana uyu anyatsotongwa chezve, havana kunyatsogutsikana nenyaya yematongerwo aitwa, because some people are saying his operations were carefully planned. I'm kind of disturbed with that. The laughing has something behind. And what did Maive Nyika being present, what did she say about the guy laughing achitongerwa nyaya yose iyi yekugara mukati? And vamwe vari kuchikirawo futi kuti zvinozopera mushere kana kuna officer achange ari padhuze naye ipapo achimuchengeta munhu akadaro iyo zvinoita sei. And vanhu vari kanganisika futi nenyaya yekuti zvoni Zimbabwe haichauraya vanhu manje, kuti uraya munhu hauchaurayiwo kanyaya yekuti mutemo wakatobvisa kudhara. Ukangouraya munhu iwo unongoenda ukoko ungonogara uri mukati kusvika wagara kusvika zvazovharana zvadaro wapedza kupedza vanhu kudai. So maybe that is the reason why achiseka kudaro here kana kuti kuita sei hatisi kunyatsozvinzwisisa, but zviri strange kutaura chokwadi cheko unotoshaya shoko yekuti ndoti kudii nenyaya dzakaita seidzodzi hapana zvinhu zvokuti tinganingirigina. But anyway, vamwe vaiti mutemo wacho wadi kumbungosvika ungoamendwawo futi at the same time, because handiti kutonzi vanhu havachaurayiwe itoti amendment yakatoitwa. Saka panzi since tiri spirit of amending the constitution padi kungonzi alright ngatidhile nenyaya iyoyi futi yobva yatongoamendwa, mukomana watongopfudzwa wotongopfuurira mberi potongozikanwa kuti iye wacho atongowaipa kusina. But zvinhu zvacho hazvizofambe
kufambira iwaya ndichazoonesana zvedu dzimwe nyaya dzinenge dziripo dzichizoitika kumberi ikoko, but for now ndo zvinhu zvaitika. Tichazokuudzai kuti kana pachinge pazorongeranwa dzimwe dzinenge dzakupisa kumberi uko, but mutongo wapo wamukomana ndiwoyo. Hatinge pane zvimwe ameno kana nyaya yemakesi anoramba achibuda, zvimwe zvinoramba zvichingonikina bhozi iye wacho anga uchingobvumo zvishuwa ndazvinzwa. Saka kureva kuti atobvisirwa mamwe makore kudhara semunhu anga akatopleada guilty kudhara. Kudai anga asina kupleada guilty achitambisa nguva yedare angadai akatambidzwa makore akati wandei akadarikira ipapo, but so far zvapuwa zviri kuenderana naye. Ndo nyaya iri panapa ndangoti ndakakubatirai, but ndisati ndaenda zvangu rikebva ngoshandisa mukana unoyu kuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari munyika yeSouth Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvaanyore zvaaeasy. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen, ndidzo shasha vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account. Saka ndiri kuti kana usina work permit haisi problem, bata Education Research ikubatsire. Saka vanobatika pane namba dzavo dziri kubuda dziri kuappear on the screen. Unongoti Mukoma Owen please help, ndaitawo kachallenge kadiki vanobva vangokuitira zvinhu zvako zvotanga kutokufambira uri kwauri ikoko. Namba dzavo idzo zvireva kuti vari nationwide, chero uri kuPolo kwani, chero uri ku Pretoria, chero uri ku Port Elizabeth, Cape Town, Durban, Mpumalanga, Krugersdorp, Mafekengi, kwakawanda kuti tingataura nekwauri, but as long as kwese kwauri koko unokwanisa ngochita seuchibatsirwa. Even to those who are outside South Africa zvakuita, unokwanisa kudzifambira nyaya dzacho, ukwanisa kupinda muSouth Africa ubva watongowabata nhamba dzako wotosiya watone company yako registered, utopuwa FNB business account, wakutosiyawo mabusiness ako achira ana vamwe ndo vari kutora angawo mafuwa house wesa matenants. The next thing wakutopuwa mari dzako uri kwauri ikoko, zvinhu zvako zvitese zvichitofamba. Hapasina chekumirira, gara wabata Education Research uregister yako company uvhurirwa FNB business account.